mashuwa akamataura ekuti kuharara handidzoki but mataurira amaita zvaita kunge zifi wasipotsezi zvekuti aitozoti ni kuharara ndichadzokera bhodzi ndichinge ndafa. Zita DJ Goridhe ndiri kumfurudzi Keep 2 mzora nhasi apo kuti aenda pamusha wababa naamai apa nemwana akazvisungirira ane 9 years. Saka ndaona mukana unge ndikurukura nababa naamai tinzwe kuti zvii zvingave zvakanyatsoitika kuti mwana asvike pakugumbuka kusvika anga achitisiya mzora nhasi. Baba makadii? Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security wemachechi, wezvikoro, wemaindasitiri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Akatisiya anonzane? Anonzi Munashika Strive Munashika hari. Tinotenda. Mungakwanisa kutsanangura here kuti angave angakura sei? Mwana angave nemakore 9. Ndimi maigara naye pese apa? Mwana anga achigara kuHarare kuna baba wake, anga auya kuHolide. Alright, auya kuHolide. Saka ari paHolide sezvo holiday ingakupera kudai, so mungave mune zvimwe zvamungafungidzira kuti mwana akazenge atsamwa kusvika pakuti zvina ndizorore hangu, kana kuti magariro aitoona gogo kana vane zvimwe zvavaimbopesana naye kana kuti ane zvimwe zvaimunetsawo? Semaziviro angu inini hapana chaakanesana nagogo, asi mwana akangopindwa nepfungwa idzodzo vari kutamba pavaitamba nevamwe vake. Ndofunga vaingotamba vari mazera ekuma 9 years iya. Alright, manzwira tiri kuita zvikunzi akambozviita pekutanga zvaramba kuita zvaaitarisira zvazodzokorodza zvakare. Kuva aitamba navo vanga varipo here pedyo panguva dzacho dzakaitika izvi? Yes, vaitamba navo vanga varipo. Havano kana kuvhunduka kana kuti vamhanye vachiyeudzidza kuti mukomana ane zvaari kufunga? Sevana vadiki ndofunga havana kumbopindwa nepfungwa idzodzo. Gogo, kugara kwamaita nemuzukuru, mune here pamaimboti akatsamwawo pamwedzi nguva pamwe kana kuti gogo inini zvamukuitira handisi kuzifarira, kana kuti uramwa chikafu tozati vana vemazuva vasiyana nesu makuriro atakaita kudhara? Kubva ndakagara nemwana iyeyo kubva kudiki hwake hwese, ndichigara naye kana ipapo pandagara naye ipapa handina pandaimboona kuti atsamwa kuti ati gogoma ndigumbura. Kana musi wacho waazviuraya wacho takatobika poriji tikadya, akatoti ambuya ndoda unosungirira munhu, akaenda kunosungirira. Takatomuperekedza ndikachindosungira kumba kwababa wakoko kwanyanya masoro, akanosungirira. Takadzoka takazomusiya ndikati ndoda kumbomhanya kupuraimari kundodzoka mai manje. Takavasiya vachitamba nevamwe yake. Saka zviri kunzi vanhu vaitamba navaitovaudza kuti inini ndoda kuzviuraya. Ini pane mamwe mashoko kuti akatoti aimini ndimuchaita masaura angu. Saka vana vese vanga vasingambofungidzirwa here kuti zvaari kutaura ndezvechokwadi kana kuti vaingotiwo pamwe kuseka? Shuwa kuti ndinofungidzira kuti pamwe kana iri mhepo ndo yakabata mwana iye. Idzodzi nyaya idzodzo kuti ainzi aiti ndoda kuzviuraya, ndakatozozvinzwa musi wacho afa kuti mwana uyu akubva achinzanza akamboti munhu wacho isati amuona ende haana kuzodzoka munhu wacho achinzanza pane munhu akambomubatira gavi. Vana ava havana kunditaurira musi wacho ari kunzi akatomuudza kuseni kwacho akati fei uri kuziva here kuti ndogona kufa nhasi, ndikasafa nhasi Saturday mangwana Svondo ndinofa. Ava vana vakafungidzira kuti kuseka zvavo akati iwewe ndo uchaita sawira wangu. Ava vana ndokubva vaseka, andobva akabva apinda mumba ndokubva atora tambo, ndobva auda kutozvisunga uye ndobva amutorera tambo iyi ndokubva aikanda mumba, ndobva adzokera futi kunotora tambo iyi ndokubva amutorera tambo iyi. Ndobva ona kuti mwana zvaari kuita saka dambudziko rakaitika manje misha yese iri padhuze yakabva yashaya munhu mukuru. Alright, asi vamwe vacho vekutora tambo vanobvira kusitsewo shoko kuti ndo zvaamboita takamutorera tambo. Avana vakatozondiudza musi wacho atofa kuti akatombozviita pekutanga. Anzi akatombozviita pekutanga, andopa vatora avamutorera tambo ndopa vakazomutora ndokubva vamubata ndokubva vamuzaririra pamukicheni ndokubva vamukira imomo ndokubva abata dhoo achigwejenura chete kuti atoda kuita sei kumubuda. Ndobva akabva auya amuvhurira, paakamuvhurira pai uyu ndopaakati ega ndipinde mubhedhumu ndiita sei
nditsvaire kanzvadzi kake kakatenge kakatomira so kakamirawo kachida kuona kuti ari kuita sei. Ndopaakabva akwira muti ndobva asvika tambo yacho yakazvisungira tutambo twomoskito ndokubva anza angokwira ndokubva atoti paakati pfari kanzvadzaka ndopakakachema kuti fei uyauone zvaita munacho fei ndopaakabuda kamwe kamukomana kanga karipo ndopakakamhanya kunotora banga fei uye mugrade 7 ndiye akasozvosvomubata kudai akakamukomana kandokubva kachekakubva vamurarisapo ndokumhanya kuuya kuno ndobva asvikoshaya munhu ndokumhanya kuenda kudzimba anga achiri kufema panguva dzacho kana indakatosvika achiri kupisa miri ndokubva azomhanya akuteera vanhu vakanga vari kumunda asvika akazosangana navo pamusoro apo ndopa wakati mhanya iwemuone ndokusvika wakamuwana shuwa achiti achiri kufema ndayodzoweka ndomboedza kumuita first aid ndakasvika ndobva tibatsirane kumuita first aid ndakatombomufuridza munzeve ndikamufuridza munzeve takatomboitawo kuti regai timboedza kumufemera mweya nokuti akanga achiri kuita sei kupisa akanga achiri kupisa kaona kuti zvaramba ndobva tangozomusiya ndobva tazokwazosheedzwa munebhautu zviri kunzi mwana anga anakidzwa nokugara nagogo vamwe vari kuti anzi aitoti nasuda kudzokera kuhoridhe ndoda kudzidza kunoku ndofunga imi mabereki muchiti aenda pamwe mama mubatawo zvakanaka mamubikirawo poriji nezvimwewo hamuno zvamakafungira kuti pamwe mwana akutsamwa kuti toda kudzokera kuzvikoro zvakuvhurwa zvese izvozvo zviri kutaura zvokunzi aiti ndoda kugara kuno anga asingaudzeini muzora nhasi ndiri kumaop kurufu ari mwana mukomana anga ane 9 years akatisiya mushure mekazvisungirira andaona mukana kutaura nababa wacho baba makadii tinofara tingotione matambudziko nechitiko chakaitika ichi handi tinongoti rufu mutemo wamwari ndo nzira dzedu tose kusiyana kwokuti tinofoona nzira dzipi asi tingozvigamuchirai sauya kudai so toda kuti sababa wemwana ndinoziva kuti izvo zvikoro zvanga zvakuvhurwa mune zvanga makatarisirawo zvakawanda kuti mwana wangu akuda kudzoka kuchikoro mwana wangu adaenda kuchikoro nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana nezvakazoitika izvi zvakusiyai mwoyo wenyu uri papi zvinhu zvakandirwadza sekuti mwana akauya akaenda kuholidhe mwana achangovhara paya ndokubva ndazoti nini kwatotsara 3 days yago back to school ka ndikati akusira mangwana ndichanotora mwana saka on the way nditori murodhi yekuti ndichanosvonorera kumusha ndodzoka mangwana ndodzoka nevana ubva kuenda kuchikoro ndopa ndikareceiva message yekuti mwana ashaika ndiri murodhi kuti enda kunotora vana zvikoro zvavo zvatovhurwa tiri papo muchigara nemwana pese paimboya kumaholidhe kwagogo ane here paimbotaura kuti aini ndedi ndofarira kudzidza kwagogo andofarira kudzidza kumusha kuna gogo aiwa kwete nyaya hombe yanga iripo ndeyekuti gogo ndo vakachengeta mwana ndofunga ndiye dangwe rangu ndakamusisa mukaka ane gore ne7 months ambuya vacho kati aiwa mwana urega ndimutore ndigare naye ndimbomurumura pandikamurumura mukaka ine akagara gore nagogo wake hapana zvandikasangana nazvo kaita pekuti every holiday auya kwagogo aiwa kwambuya vacho kuti ndo ambuya vacho ndiye dunzvi zvikuru mukuru wavo murume wagogo ndiye murume wavo saka aiuya vachionesana vachiti didi vachigara vese asi tikuti gogo ndozoti ana gogo ane mabatiro anotiita akasiyana nane atinoitwa kana nemi ana baba kuti dzimwe nguva gogo anoti kusenseni ma5 kuti mukondibikira poriji akumataimu zvikuru nzara pamwe ane mamwe mabatiro anenge achiitwa pamwe dzimwe nguva sipakaona kuti holidhe yakupera kati inini pamwe ini zvina ndikuramba ndina gogo haana kana pakambudisa mashoko yayo kuti angangokuti ini ndide zvekudzokera kutauna anchada mashoko akamataura ekuti nini kuharare handidzokeri but mataurira amaita zvaita kunge zifi wasipotsezi zvekuti aitozoti tini kuharare ndichadzokera bhodzi ndichengendafa right akusiri kudzokera kuti aida kugara kuno kudzidza kuno but ine ndandisi pangu pazvaitika but according my own investigations munhu aizama kuzoti nini nguva yangu yakwana asi ari panguva dzaigara ari ega ane here nguva dzekuti aigona pamwe kutanga kungoti zii kuti anogona kufungisisa zviri kuti kunoshamisa kuti sei mwana wangu angori zii zvekuti zvakatoitika kana hapana chakaitika pa even kana tikati mwana anga ane stress kana chii chakamunetsa hapana angari comrade wekuti haatombofunga pfungwa idzodzo sedangwe asiya vanin'ina vangani asiya munin'ina 1 munin'ina 1 anova musikana waanosira
Alright. Tisasa mwedzi nguva tingangoti imhepo kana kuti nguva tizozvinzwisisa anoziva ndiMwari. Asi pane asara nevamwe vaningira vake kana nevamwe wedzinza tida kuedza kuda kunzwisisa kuti kumberuka kuna rimwe dambudziko rinogona kuzoitika futi kana kutotanga kwazo kana kuti ratongopererwa ipapa. Kune vanozoda kukubatsirai kuti munge muchinzwisisa kuti da chikamu ichi chine nzira chiri kuendera mberi kana chakatongoperera ipapa. Wangakubatei panhamba dzipi? Ya vamwe panhamba dzangu sekuti sematarara maitaka uyu anga ne munin'ina wake kamusikana kamusikana kanonzi sematarara zvinoita zvinonzi kakaona zvichiitika ndiko kakazochema kuti vanhu vazouya unodambura tambo saka handizoziva kuti semwana mudiki mweya wewe wanenge akaona nezvinoitika zvinogona kuramba uchitenderera mweya wemunhu katizoziva zvinofamba sei semwana zvaakazviona zvinotadza kubuda mupfungwa dzake kana kuti anogona kuti gentere sibhutu wangu sinzi ari kuziva nzira akaenda nabhutu wake. Saka vanoda kubatai vanokubatai panhamba dzipi? Vanobata panhamba 0775 0775 730 634. Ndoenda kuna gogo zvakare. Mune here zvimwe zvokutaurawo maererano nemuzukuru wenyu kana maererano nesituation yamamirira zvakaita kuti gepi riri papa rakamira sei? Mune here zvimwe zvamunoda kubatsirwawo neronda ramuinaro izvezvi? Ndinoda kungobatsirwa kuti kana pane vanotibatsira kuti tionekwe kuti rufu rwaMwari here rufu rwei ndo chinhu chikuru chandoda kuziva kuti nokuti tinoramba tongoti regai ndigare uzoti zvichadzoka sei. Vanoda kukubata igogo vachikurukurawo nemi nekukunyaradzai vanokubatai panhamba dzipi dzenyu kana dzasekuru dzemumwe munhu wamunenge 0779 875 722 dzimwe namba 0776 375 574. Tinotenda maita basa, atinoshira kuti dai tangozogamuchira kusvika taziva kuti zvakakonzereswa sei uye zviri kuenderera mberi kuti zvakatopererwa ipapa. Maita basa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Ndauya pano kuti ndikutaurire nenhau yeZC Security wemachechi wezvikoro wemaindasitiri nepese zvapo panoda kuchengetedzwa. Tsvagai ivava wedu isusu weZC Security. ZC Security. Stay secured. Stay assured.